kure. Ini ndofana kudzingidza sababa wako. Andinoona. Nemiwe imi kuma dress nokuzivata mautika. Chibeseni madismani mwana. Uko chivadze vamwe ko ini kuchekera ine. Ngati komongo ana kuromba yeye. Akemiromba iwo kamukada nekuromba. Kuromba kusvika ndiri kuchekeresa. Taimbama chimire nyaya dzange kumashika kuma vanhu kare Coco! Coco goi bambakalo. Mama goi tshiko. Mana baba? Ndikona mukoma ngwari kubatai zvakanaka ndikuria bidzira. Tichengeta. Aiwa ndikuziona aiwa. Tichengeta. Salizvi. Kosa yakura zvemhandara yangu zve. Tatoda mombe. Tatoda mombe. Bani sikoma zvemazuvano zvakaipa makwenzi. Nerunako. Ndifuma kati zviri meni. Ndisebei. Makadiko. Koma. Makasibera. Ai ndotamba. Aisiri nani so. Ndiseka biwa. Tatoona mushino makateka panza apo tikati. Kwani ko wachifambiso. Aiwa makorokoto kamofu. Wachifambiso ndizo. Aiwa ndizo. Azavali lava vakangoti voimba imwe duku vanongosangwana nevaeni wakati. Baba mwana. Musati matara zvimba. Kojaya rangu handisi kuona pana pariri. Aripo. Asava komana pano kachimbodaidea. Kondo vari kuganaiza ganaiza. Ari kumbodoroma zvava kumana kuti aiwa asasvute zvinodhaka. Ndero avasikamu zvamwana wacho. Tombo handidhagwi. Aiwa pakanaka. Aingiti mazuva ano. Mwana komana. Madiko mo. Watu chai na. Varora ndoshikamanya. Gara. Nzangedesa mama. Aiwa ndinosimba mwana. Simba ere mama. Ndinosimba ine kuze. Long time. Apa mkoma makashishara. Makashishara chako. Ai makashishara. Ine kutondidarika ini ndikasangana naye pa. Vanongoreba, zvakanokaza fertilizer zvofana vacha. Vanongoreba. Ave Suzy. Susan. Yana mvura zveyo yokulinga patemba. Koma mama ndinokuona muchipinda ka. Ndinatosvika ndikabvunza ndiko jaya rangu riri kupi zvikanzi ndofunga wamboona utsvaka kuti tinwire bhozi ndikuona vanhu vakazara panze kapapa kuti ndatoona kuti program tatopodza tanono. Ayo mazuva ano mama makaita kunge makaremerana mungano nesu aiwa kwedu kumamira mirefu kwatinenge tiri. Varungu vedu. Chero zvikaoma baba munongotiwo. Iwo unomboti uchirwa baba kuti zvitofira mumwena wedu. Baba imi musingabatiki chero parunare chaipo. Aiwa ina handi blame mofu. Ndo blame mainini. Havana rudo. Wafai apano wasati wambwana vaikuya pano kakawandisa. Bavunze ndoga nditowa manikidza kuti handei asavadi. Avadi baba baba. Ngodzara vone. Mandala. Oone waini. Kamani moni wewe. Aiwa rega ino ino so ina zani zomi. Remember ere mutito doitang. Let's go. Mutite ku. Oh. Whoa, that was good. Maybe that's not so bad. Vale, vai, tinha coisa,
Chikokiana pane 7 days ma weekend. No manje mochembera chikokiana mochembera. No chira chirungu. Ndakamungoropa. Unoona chikokiana chedu mobigana na mbuya ni kumara inongwa ati atire kuja. Mochembera manje. Professor kuti Mochembera manje. Hata kila drink that's what Tumai mani party. Nishamwale mwana wangu pale aiwa. Party. Sikazia ndakuenda pika. Anakupisana. Shoma mbona zokuti aite aiwa mbochena chena ka aiwa matema mari champira mari aiwa tatenda kufa sakanaka yani bereka zvene sichare bi bereka zvene sichare aiwa totenda kaneka na mabasa madawa totenda Mama nditi hai kwa WhatsApp ndikutanga mwana wa mai ndikutanga mazapo unodada Mazonere mdara kuti andangoti mdara wanga ambochinji mdara kwa akuri ndo mziva munongo bachiri kuchikomana chatu charohwa namai dai wasinga dikura asidoro ndaona kuti apa madzima waini zvikanza zvino dorodios patazomwa doro sefana baba vako doro atendesi apa vachisvitike jizi kuchizvetera Mdara! Mama! Mdara! Susan! Mdara! Hello, Daddy. Mdara kulungu, Mdara! Zoka Mdara! Watichi!
Teddy! Teddy, muka! Muka, Teddy! Hey baby, it was a long drive. And I need time. Anaenda matusi yako kuita soka. Ndatsva ini. Kure mwanangu. Mama. Unaoneta wo? Ndaneta ndekumba titombo mwa madrinks chapa. Yeah. I think tikaenda it's okay, but anyway antipamba ndo patatosvika hapo. Changu sara kuti tipinde but baba mwana. Tinenya yakajifunga ne. So takatora imba zvese nemota nechipfumu wese anditi. Ndaifunga kuti adita chinja. Imba tasa mustamedu. Because mukomana wati kamuregeraka. Idi atiwini chino. Tise mustamedu zvinhu zvese. Oh baby, anditi imba yababa wake atifana kumbomitira utsinye. Aiwa ka. Imba yababa. Hapana utsinye because tiri kumuchengeta nditi. Tipamba yatoimba yedu because daita kuti iite imba yake takavinge pano then. Takavinge. Isusu sina namsara pavana. Tochengeta mwana akura. Isu tisabereki vake izvezvi. Handizve. Takabereki vake ka. Saka utedzera isusu matsimba edu isusu tisokuru wake. Dedika dematira zvitaura mama. Azokura musoro mupana. Mwana akakura wari zvezvibatira takashata mwana uzi ndomona dzimwe nguva chiro mwana wangu achitase chiti mutiramba nafu. Chifukwa tikamuregera izvo akazoti samu. Tinozviruza. But pure nemukomana anditi iropa 1. Iro kana riri ropa 1 saka kuti ngatichinjei tise mustamedu because isusu nababa vacho namacho hatina kusiyana sanga iwewe uri ropa rimwe. Saka chichi kunedzi. No problem yako yasika aude kunditerera kandi ndichitaura baba mama. Andimufarire ini mama, andimufarire. Sora mai ngaisiye matambo. Ngamatambo. Kondanzwa muchiti mamutengera trouser riri ku. Nezvenhema ndi fake love ndari. Trouser. Ndarisa pa mama munokuona trouser. Okay, wati waisa kubhuti. Ndaisa kubhuti. Because pana action handisi kunepera. Action. Kana ndovaziva komana anonetsa. Ngati ite tukuningirira. Mina ndikuvhurire kamukadzi. Ndikuda ndikuvhurire. Rudo. Hayo iwe puro unobuda wega. Unobuda wega. Hakuna zvakadaro. Mustamedu. Mustamedu imba. Alright mdiwa wangu. Kaisha zizire ndiko izvi. Taibuzire. Avambo makatika window. Mama tuna trouser. Let me take it. Mwana mutenzi anditika. Indanoe
Edza ufika uchinje uchinje. Mama size 48 ndipfeka size 32. Namozvitaura zviri size. Iwe. Ora rakurisa rinande ripirire ndatenga nerakapfeka. Apa rakafanana neraipfekwa na Didi. Ndo arisina maipfeka mudhara. Kaza neta usunga newayo. Afitwa unosunga newayo pa side dai sono fato shenda kukukontundo na skana hapo. Mana kafamba kasunga karutanda bo. Auridi. Ndipe. Auridi aniti. Auridi. Mwana wari kufamba asina kupfeka mama munesa. Anoonere rose. Ngaapfeke. Ndatapfeka trouser irori. Dorako iroro. Unoripfeka. Mari yangu ndandisindise kuti baba yako akafana. Ndorise manje. Unosunga newayo pa side. Mama ndere vanhu vari kumusha kwete kutaura. Sadaro mwana kana. Gade nerewe. Sadaro mwana. Gade watimba. Dadiridza mama. Ndinoona musina kutimbu vakana kataura zvezvi ndikaona mwana zvwa zvinga. Baba ine imi. Usana kunipima. Ndanyarara kwa. Usana kuniedza. Ndopara ngozi panapa nini? Amuniziye mushe. Ai ngachisiya matambo kare. Ndikaimbono ninja uwo pana ngorura chimbonodara yedu. No, ukoma ngwani sirezvinyashika kumba. Iwe Petros. Mwana kuna ana drink. Yakuno Mama Susan aripo.